vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano panzi mufacebook secrets and confessions. Tatsuka zvekare nemamwe mamessages regedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tatsuka takakubatirai meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 36 years ekuberekwa. Ndine mwana wangu 1 and for that I am extremely thankful. So ndakaroorwa apo pandainge ndichiri mwana mudiki ndokubva ndatanga kugara nemurume wangu, but because of some of the things that happened in the family, that marriage did not last. Ndainge ndakavengwa nehama dzemurume, even ndaiti kana ndikazama kuti ndinge ndichivabatsirawo, because my husband was someone who really had a good job. So ndakasvika pastage yekuti ndaiti kana murume akauya nemari yake at the end of the month, then ndaibva ndabhadhara rent, tobva tatenga chikafu, yose mari inenge yasara ndaibva ndazoitumidzira kuna amai vake, but still vainge vakangondivenga. It was only after years after ndopa vakazondifonera one day vakabva vati muroora, ndanga ndichikumbira kuti unge uchidzoka, but unfortunately I could not do that. Ndakavabvunza kuti why, ndopa vakabva vazondiudza kuti apo pawainge uchiri kugara nemwana wangu taifungidzira kuti wainge uine mwoyo wakashata, but no, iko zvinozvo akachizoroora muroi, hatina kana sente rake ratiri kumbokwanisa kana kudya. And it was only after I had left that was when they realized that I was actually a good woman. But I don't know if I am supposed to blame them or not, because this thing that made them to hate me, it all starts in the family. Ndakakura ndiri munhu ainge akavengwa, and vanhu vazhinji mumhuri vaiti kana vava kuda kunobudirira muupenyu vaiwanzokuuya kumba vobva vakumbira amai vangu, then ndobva ndazoenda ndobva ndatanga kugara nemunhu uya weukama, but ndaizongoitiswa zvimwe zvinhu zvandainge ndisinganzwisisi. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungomutswa kana kuma 11 even pakati pausiku, ndobva ndatonzi urikufanira kuti unge uchifamba uchikusha mvura. Apa vanhu vanenge vakandidongorera nepamahwindo ndichifamba ndiri ndega ndichikusha mvura all over the yard. So ndozvandainge ndichingoitiswa izvozvo nehama dzababa. So mushure mekunge amai vangu vazotanga kurwara, ndo pandakabva ndachizogara pasi naamai, ndikabva ndatanga kuvarondedzera ndichivaudza zvimwe zvinhu zvandainge ndakakura ndichingoitiswa neveukama pose apo pandaiendeswa kumaholidays. Amai vakabva vati baba vangu ivo sezvo vainge vari muveteran, hanzi kuhondo uko kune umwe mukadzi uyo wavakatanga kudanana naye. Mukadzi uyu hanzi ainge aine murume wake, then ndokubva vachizoponda murume wemukadzi uya wavaidanana naye. Saka hanzi hondo yakati yapera, baba vangu ndopa vakabva vambotanga kupenga, but nyaya dzacho hanzi dzakazofambirwa, but it seems as if kwainge kuri kutotsipikwa kwemweya wacho wengozi. Baba ndokubva vaita right, ndipo pavakabva vachizosangana namai vangu. Then my mom had a series of miscarriages. After so many miscarriages, Ivo amai vakanditi she lost count of the number of miscarriages that she had. Ndopa vakabva vazotorwa navamwene vavo vakabva vazoenda vakabva vazonouchikwa kuchibva kwazozvarwa inini. Saka amai vakabva vati kwandiri, zvinotoda kutoti unge uchinamatawo mwanangu, nekuti zvekudzinza rekwenyu zvinonetsa. Amai vangu vakazoshayika. Mushure mekunge amai vashayika, ndipo pandakabva ndachizoroorwa. Ndakaroorwa at a very young age, because kana kwekugara kwacho virtually I did not even have any way to stay. Ndakati ndaroorwa ndikashungurutswa ndokubva ndachizotiza, ndikabva ndazouyawo kuno kwandiri kunyika yevatorwa. Ndakati ndauya kuno ndopandakabva ndazombozama futi kuita zvemujolo, but all the times zvinongoitika ndizvozvo kuti mumujolo ndinotopinda mumujolo and otoona kutoti munhu wacho anenge atori serious neni, but nekufamba kwenguva unotoona kuti munhu uyauya anenge ava kungondinetera, pangava pari pamafoni tikakomunicata pamafoni zvisinei nekuti tinenge tasangana paonline kana kuti wherever. Munhu iyeye uchitaura naye mazuva ekutanga, like last month ndaiva
nomwe mukomana uyo wandakasangana naye ndokubva tatanga kudanana because akangonditumidzira friend request kufacebook. Ndikabva ndatarisa profile yake ndikabva ndatoona kutoti ainge ari munhu ainge aripo. Ndakabva ndamupawo magood responses, akabva andikombera manumbers angu epaapp. Takabva tatanga kutaura pawhatsapp. Takati tichitaura pawhatsapp kudaro ndipo paakabva azondipfimba, neniwo ndikabva ndabvuma since I could see kuti he was a very good guy and married. Taitaura mukomana ashe because inini ndinowanza kuchaisa kuma 5/6 ndinenge ndava kumba. Taitanga kutaura kana kuma 7 kunosvika kana kuma 3 am zvekuti waizoenda kubasa unyazokunzwa kuti wakadhakwa nehope. But mukomana ashe, if I tell you kuti this guy tangotiwo one day ndokubva tafarisa paya tikabva taita zvatakaita pawhatsapp pamavideo chats tichingonakidzwa. Iye akatomuka makuseni achinditi baby ndinokuda but ndiri kutya. Saka ndakaramba ndichingomubvunza ndichiti ko uri kutyei? Akabva ati ndine hope dzandakakurotera. Akabva anditi ainge andirotera hope ndichichata nomwe murume. Saka murume uyu hanzi iye ainge akafuratirwa nemurume iye, so akabva azofamba achienda patainge takamira inini nemurume uyo wandaichata naye. Then akabva azoti ko iwe umbori aniko uri kuchata nemukadzi wangu? Hauzvizivi here kutoti nezuro ndakatoita sex naye, saka ndiwe aniko uri kuda kunditorera mukadzi wangu? Hanzi murume uya akabva aseka achinotendeuka. Hanzi akabva azoona kuti murume uyu airakidza kuti aiva nerimwe zironda kufesi kwake, achiita sekunge munhu akatemwa nedemo. Akabva ati une shuwa here kuti munhu uyu mukadzi wako? Ende kana kuri kunzi ndikadzitangidza hondo dzacho unokwanisa kuzozvimiririra uchiti uyu mukadzi wangu? Hauzvizivi here kuti uyu mukadzi wangu ndakamupiwa neveropa rake? Ko iwe umbori aniko? Unozviziva here kuti ndinokwanisa kukudzvinya izvezvi ende hamuna kana zvamunokwanisa kundiita nekuti muri kuzama kuda kunditorera mukadzi wangu? Saka paakandiudza nyaya iyi ndakangoita sekunge hangu painge pasina kana zvandainge ndichiziva, but mwoyo wangu wakabva watotanga kutorwadza zvekuti throughout the day aita akandifonera kana kuti ndinge ndichiansa macalls ake ndainge ndisina kana simba. I'll just say hi pawhatsapp because ndainge ndava kutoziva kutoti zviya zvakamboitika kumashure zvekuti munhu ndinoti kana ndikarara naye then obva azorota murume anenge aine zironda kufesi kuita kunge munhu akatemwa nedemo achiti iye murume wangu, ende ndokunenge kuri kutoparara kwerelationship yangu. But ndaisambofungidzira kuti kana munhu mukaita video muchiita bonde pawhatsapp zvinotoreva kutoti munenge matoita bonde. So takazoti zvedu totaura usiku hwacho ndaingoona maresponses acho ainge angori very weak kudzamara munhu azongoti zii. Ndakati ndichaona naye ndokubva ndaregedza kutaura naye. The following day zuva rose second day wanenge dzatova 3 days relationship yatopera. Ndakazoti ndataura naye ndokubva ndatonzwa atori munhukadzi achitondibvunza kuti ndainge ndiri ani, which means kuti manumbers angu mufoni ainge atodhelitiwa. Musikana uyu akabva atondiudza kutoti ainge asitomborina kana mazuva kubva zvaainge akabva kuzimu achitoti vakatongosanganawo mune rimwe gurupu rewhatsapp dating. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza mukoma, ndakarwadziwa ndikabva ndatanga kuchema because uyu mukomana pandaidanana naye ndakatombomubhega ndichimuti iwe ndoda kuti ndinge ndichiuya kuzokuona chinditumidzira mari. Saka iye aiti kuti ndinge ndichikutumidzira mari ndinotya kukana ndikakutumidzira mari obva warekedza kuuya, and in which it was not a lot of money. It was only 350 kubva kwandainge ndichigara ndichienda kwaainge achigara mukomana uyu. But akasarudza kuti ainge achitumidzira munhu waakasangana naye pawhatsapp ndokubva amutumidzira 2000 yekuti ange achibva kuzimu achiuya kuSouth Africa. Ndakarwadziwa ndakabva ndaona kuti vamwe vakadzi vane luck, isu vamwe tine munyama. So ndo nyaya yangu iyoyo mukomana ashe yekuti baba vangu vakauraya munhu kuHondo. How exactly he killed that man? Hanzi baba vaingoti ndakauraya munhu. That is all that you need to know.
zvimwe hazvichinei nemi. Ende hanzi baba vangu vaiva munhu ainge ari very violent zvisingaiti, saka vanhu vaingoti mweya wacho wengozi. Zvino iniwo mukufamba so far ndine vanhu vakasiyana siyana vanongondiudza the same thing ichocho chekuti saka mukufamba omu ndine vanhu vakasiyana siyana vanongondiudza that same thing yekuti baba vangu ivo vakauraya munhu kuhondo, vakati vauraya munhu kuhondo kudaro ndichizonozvarwa inini. Amai vangu pavakaenda vakanouchikwa, hanzi kwainge kusiri kuuchikwa kwega, mweya uya wengozi waikonzeresa kuti amai vangu vange vachiita mamiscarriages wakabva wazodeketererwa. Mweya uya ukabva wazonzi chisunungura mbereko yake mukadzi uyu so that ange achikuzvarira mukadzi. Zvinenge zvichizobva kwauri kuti kana wazvarirwa mukadzi unozotitendedzawo here kuti tinge tichizokwanisawo kuzvara vana vakomana. Saka ndichizozvarwa inini kubva saka inini ndisati tatombozvarwa ndainge ndakatodeketererwa kuti ndichazova mukadzi wengozi. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvinyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ini ndaiva munhu, ndaiva umwe wevamwe vanhu avo vainge vachiti hakuna chinhu chinonzi uroi, but ndakazozvionera ndega pamunhu sefodya. It was last year patakaenda kumusha nemurume nemwana wedu. Mwana wedu uyu ainge ari kuma 5-6 months ikoko patakaenda kumusha. So takati tasvika kumusha then ndokubva tazoenda tikabva tazonorara kumba kwavatete vanogarawo muHarare. Kwamanashi ndakaita usiku hwose ndichishaya hope. Then mangwana acho ndopandakabva ndazongonzi navatete, ko iwe wai usingarari nai muroora. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakandinetsa. Vakabva vanditi shuwa munhu ungaita usiku hwose wakangosvinura, then ndokubva vanyarara zvavo paya. Saka zvinhu zvokuti zvakabva zvazondinetsa. Then the following day inini ndiri munhu angu wekuti ndinopotawo ndichinwa maapetito iwawa wakamakerve akati kuuya anodiwa nevarume ndo atinenge tichizamaka kuti tinge tichiita so that varume vasazotiitira gumbo panze. Saka ndine mapiritsi angu awo andinonwa akangoita kunge maapetito. Saka ane maside effects ekuti unozonyanyisa kunzwa hope. Ndakabva ndazoti kuma 4-4 ndokubva ndanwa mapiritsi angu zvekuti by the time apo patainge tobika zvekudya zvousiku ndainge ndava kutotsumwaira. But chikandinetsa ndechekuti ndakati ndichienda kuspare bedroom kwatainge tichirara nemurume wangu ndakabva ndatotanga kutoshaya hope kutoita sekunge munhu ainge aswera muswere wese wezuva akarara. Murume wangu akasvika pakurara, mwana ndokurara, inini ndainge ndakangoti gangara ndichitadza kubatwa nehope. Then I think kuti it was somewhere kuma 1 AM ndopandakabva ndachizotanga kutsumwaira. But ndakati ndichinobatwa nehope ndakangoona munhu akangokaruka apinda muspare bedroom. Munhu uyu ainge ari munhukadzi, ainge akaita sekunge vatete, but at the same time ainge asina kuita zavo because vatete vangu ava vakaita mukobvu, because vatete vangu ava ivo vakaita mugiant, but mukadzi iyeye ainge ari mutetetete. That is why I was so confused. Saka munhu uya akangokaruka anyuka muspare bedroom akabva angoti achiri akasvinura uyu anobohwa. Then munhu uya ndokubva atonyangarika. Mukoma mmere yakazokwetsurwa nemwana soon after that. Ndakavhunduka mukomanashi, mwana akaridza imwe mmere. Ende chakandinetsa ndechekuti murume wangu akati amuka chiti kochi. That was the same time patakabva tazonzwa knock padoor. Vainge vatori vatete vachitotibvunza kuti why is it mwana ainge achichema kudaro. So murume wangu akabva azovavhurira ndokubva vapinda. Vatete pavakangopinda mumba mwana akabva angoti zii, but ainge ava kuita zviya zvechinhinhiva, but akangovatarisa kawani ndokubva atoti zii
akatorekedza kutochema usiku hwose. Mwana haana kana kumboyamwa kana kuita sei. So takangoti zvimwe kuda. Mangwana acho muswero wese wezuva mwana akaramba kunwa. Then zuva rakazoti rava kunovira ndokubva ndazoti kumurume taifanira kuti tinge tichienda kumusha. So takabva tazoenda kwedu kumusha kumondoro because ndainge ndava kutya kuti kana mwana ava kusanwa mukaka, the next thing that is going to happen, mwana uyu aikwanisa kuzototanga kutorwara very serious. Ende mukunotaura naamai, amai vakabva vazoti tinge tichiuya kumusha. Saka ndakabva ndazoudza murume kuti taitofanira kutoti tinge tichienda kumusha. Ivo vatete vakatomboti ndichakuperekedzai because vane motikari. But ndakabva ndati vatete mirei ndike ndichienda nemwana uyu kumusha ambononamatirwa. Ndokubva varamba zvavo vakati zii. Mwana akaswera muswere wese wezuva asina kana kumbogara ari nanzva zamo. But takangoti tichingonosvika paraundabout mukoma, vatete ivo vachifuratira isu tichinopinda mumotikari imwe yatainge tahaika. Then mwana ndokubva atanga kuchema, but aisachema zviya zvekuridza mhere, but kuchema kwekwe kwekuti ainge achinzwa nzara. I was hopeless. Ndakangoriburitsawo zamu ndichingoti ameno. Then ndikatoona mwana ava kutorinanavira wanikwe mumuromo. Mwana ndokubva atotanga kutoyamwa. Apa aipisa sei muviri wake. Then takazoti tasvika kumba ndakatoona kutoti mwana ainge atovapo. Saka vamwe vanhu kunze uku vanozviudza kuti nguroi hakuna. Muchiri makasara hama dzangu, because neniwo ndaitovawo munhu uya wekuti ndaiti kana ndikaona tunyaya paFacebook ndaibva ndatoti izvi ndezvenhema, inyaya dzekugadzirira. But patakazoenda manje kumba kwavatete ndega ndakasvika pakuona kuti uroi huriko. Movement dzakangoitika within a very short period of time. Kana mwana wangu dai ndanga ndisina kuzopindwa nemweya wekuti ndinge ndichifonera amai vangu vobva vanamatira mwana pafoni, uye zvekare vobva vati mwana ngaamboya kunoko. Zvimwe kuda dai mwana wangu akatofa. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Isuwo takapa garden boy wedu kumbezi, but takaita zvekurasirira kumbezi iri kwaari. Nemurume wangu tine zvinhuwo zvedu zvatiinazvo, but zvinhu izvi hakusi kunzi takafamba tichizvitsvaka. Murume wangu iye akatoita zvekutosiyirwawo nevabereki vake. Saka tine list remazita revanhu avo, kamufiro kavanofanira kuti vange vachizoita kamushure mekunge vamwe bamunini vashayika. Then murume wangu akabva azoenda akabva azonoita mhiko dzake. Saka ane rimwe 2-in-1 raainge akatenga sezvaanogara achiita. Saka vanobva vazorara usiku hwose vakafukidza chitunha chiya chichiri kumochwari nejira iroro. Saka jira iri makore ose awa aiti kana aita mhiko idzodzo taibva tazoenda kurukova kunenge kuine mvura inenge ichiyerera. Then tobva tazonosiya jira iroro kurwizi kuya. Then tobva tazonosiya jira riya. So murume wangu apa akabva azoti ainge akaudzwa nen'anga yake kuti taifanira kutsvaka munhu wekupa. Takazoti tagara pasi tafunga tikabva taona kuti garden boy wedu ndiye wataikwanisa kuzorasirira jira iroro. Zveshuwa takatomurasirira jira racho iroro mukoma. Hatina kumupa same time, but takazoti later on pakwainge kotonhora ndopandakabva ndazongoti ndainge ndatenga jira iro randainge ndichida kumupa. Ndokubva ndamupa akafara chaizvo, ndokubva arigamuchira. Takazomudzinga zvedu basa 2 months after that. Nazvino hatitombozivi kuti achiri mupenyu here, uye kana ari mupenyu life yaari kurarama iri sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.